Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Aiwa tadzoka zvekare neimwe episode. Hey, zvakangoma hazvo vedwe. So muri yamuri kuona iyo iri kubuda pamufananidzo muri iya tambudzika. Zvakaitika ndezvekuti hanzi kuna sekuru Hadzvadzi yagogo avo vamuri kuona Hadzvadzi yavo yakabva yazoenda ndokubva yazonoromba. Mushure mekunge yaromba yakabva yazoshandisa vana veHadzvadzi vanova vari vana vagogo avo. Saka uyo mwanasikana wamuri kuona uyo ndiye ega anga asara ari iye oga pamurume. Then vamwe vose zvemamarriages zvainge zvakatoramba. Saka iye mukunofamba akabva azobata kuti sekuru Hadzvadzi Yamai vainge vakaromba. Saka mushure mekunge azvibata ndokubva azokumbira sabhuku kuti pange pachiitwa choto pamusha paamai. Then pakati paitwa choto kudaro then ndopa akabva azorowa nezvishiri ndokubva azodzoka pamba. Parizvino akatosiyana nemurume. Hey, zvakangoma hazvo vedwe. Regetai tinge tichinzwa vachitaura nyaya yavo. Makadi mhuri yeZimbabwe, tinokugashirai zvakare pane chimwe chironga chema Secrets and Confession pachannel yamukoma Nashe. Tasvika zvakare pane imwe mhuri pana gogo varipo nemwana wavo ari kunzi akarohwa nezvishiri. Akastroka kana kutaura kuri kuwanetsa iwo gogo vakuru vakwegura vakasirwa futi vana nevamwe vana vavo vakabuda vachiti vari kunotsvago vanotsvagawo kurarama but kwari kurarama kwacho zvinhu zvakavaomera havasikwanisa kana kuti vatumire chekuti gogo vadye nevazukuru vakasirwa zukuru vanosvika iwo 11 vachirarama pamusha wavo tiri kuno kunzvimbo zvakare yemazowe muwashfield farm mubhuku rasabhuku mutukwa. Noti gogo makadi henyu? Tete makasimba here? Ndinofara pakadzira vanhu. Tachikumbira kuti mutsanangure mhuri yeZimbabwe kuti imi zita renyu munonzani uye muri kurarama sei nagogo kubva pamakauyawo muchibvowo kwamakabva. Inini ndinonzi Maud Kudamorari. Ndiri mwana wamai avo. Inini ndinonzi Maud Kudamorari. Ndiri mwana wamai avo. Amai wangu anonzi Mishina Brown. Ndo magarira atinoita panapa. Inini ndakabva kwamutoko ndokwandaigara. Ndokwandaigara nemurume wangu. Murume wangu akazotizvawo zvake pamba. Akaenda kwaakaenda. Ndikasarawo ndiri pamba. Mukunge ndagara pamba ndakazorwara. Pakurwara kwandakaita ndopandakazouyawo kunoku. Kunoku ndakaya muna August gore rapera. Saka ndakasvika pano pamba. Pano pamba zvinhu zvazvakaoma. Ndauya ndichirwara. Ndakasvika ndichirwara hapana kana akakwanisa kundibatsira pakurwara kwandaita. Ndaitomboendawo kumaprofita ndokwandaienda ndichibatsirwa nemaprofita kusvika zvinhu zvangu zvazoita zviri nani. Kanani kazvakaita ndezvekuti ndaifanira kunge ndichienda kwadokta kunoti ndidzoswe muromo panzvimbo asi mari yekuenda kwadokta ndakaishaya nekuti pamba sina munhu aikwanisa kundibatsira. Mumhuri medu takaberekwa takati wandei hedu asi vamwe vakazoshayika. Vakashayika vamwe vakasiya vana. Vamwe vari vakabuda vacho vakasiya vana. Asi mhuri yese iri panapa pane vana 11 kusanganisira neni tiri 11 isu tinorarama tiri panapa kuti tirarame tinongoraramawo tichiendawo kumaricho tichidzoka pano pamba tichitendererawo imomuno muarea munomu dzimwe nguva sabhuku achitibatsirawo tichidzoka pano pamba ndomararamiro atinoita tiri panapa agogo ivavo asi mitenge yetu pano pamba panapa watinowirira tichiva tichigarira ndigogo ivavo. Orit sisi mamboti imimi urwere hwenyu hwakatangira pamakarohwa neshiri munganyatsotsanangura kuti kamurwere kwamakaita shiri zvakafamba sei vanhu vanyatsonzwisisa. Pano pamba panga panzi panoda kuitwa sambara. Sambara rekuti mhuri iri kunyanya kungoramba ichidzengerera hapana chiri kubuda anoenda kubasa haana chaanouya nazvo. Angavari anofudza mombe angavari anoita basa reire house girl hapana chaari kuburitsa. Saka panguva yekunzi hapana chaari kuburitsa saka regai timboitawo chi timboitawo sambara pamba pamwe mhepo ingazororowo pamwe panogona kunge paine mhepo dzisingade chakanaka. Panguva yatakada kuti tizviite izvozvo panguva iyoyo ini ndina ndirikukwanisa kuti ndikatsvagawo mafuta nesipo nesauti zvekuti vanhu vaone kubikirwa pachaitwa chi sambara. Ndo panguva yandakabva ndarohwa nezvishiri. Saka kuti ndichienderere mberi ndatoone urwere. Ndakatozongotorwawo kwakutouya ndichirwara pachinzvimbo chekuti ndiuya ndichiuya kunoita sambara ndiri mutano ndakatouya panapa ndisisatogone kana kutaura.
Saka imimi pamakarwa nezvishiri. Pane kwamakambofamba here kunzi mumbounzwa kuti zvishiri zvabva kupi ende zvafamba sei? Zvishiri zvainganzi zvakaita kunge kuti kusangana, handiti. Unoona zvinoita mhepo. Iwe ukashaya mhepo inokumiririra, handiti. Zvinogona kukusvikira. Asi ukaonawo mhepo inokumiririra, zvinogona kusakira sei? Kusakusvikira, handiti. Asi pakufamba kwataita, vamwe vaiti kunana sekuru wenyu kune vanenge vasingadiwo kuti muite chakanaka. Kumurume wenyu murume wenyu kuti mimi mubve papi. Papo agona kuuya kunogara nemukadzi wake. Saka maita pakati. Nekuti murume wenyu ati pamwe mukatambura muchabva pamba, imi maramba muchishingirira, handiti. Apa imi muri kuchengeta futi kumba uko. Koko kune mhepo isodo kuti muchengete kupi? Koko. Saka zvinogona kukusvikirai nekuti imimi ndimi maita munhu akangwarira pazvinhu zvipi? Pazvinhu izvozvo zvese. Apa maura akitsa futi zambara mumusha imomo futi kuti zvireruke. Saka regai timurovese nezvishiri. Ndomanzwiro andaiitawo kumaprofita andaifambawo. Vamwe vaiuya pano vachiita minamato. Ai vamwe tichienda ikoko. Ko idzo hanza dzagogwa dzamuri kuti ndidzimwe dzacho dzinokonzeresa. Vanhu vane mabhizinesi here? Vane upenyu hunoonekera here kana kuti zvakango zvakatongoomawo futi? Kuva vanhu vanoonekera zvavo vanoonekera. Vatone mabhizinesi avo? Zvamabhizinesi zvakazobhuroka asi panguva yavo iyoyo vaitombobvirawo. Vanga vatombovawo vanhu vaioneka. Vazvanhu vekare dzonguva igona kutorombera kuti ndive ndiri mushandi painjini apa handidi kupa chinjo. Saka ngandirambe ndiri papi? Ndiri panapa. Ndozvimwe zvihombe zvakaita kuti sekuru wangu aite zvinhu zvavakaita izvi. Oraiti. Ndambonzwa uchiti tanga tiri 7. Vamwe vacho vakafa. Vana. Makasara muri vangani? Makasara tiri 5. Makasara muri 5. Vamwe vacho vakafa une nzira yakanaka neurwere here kana kuti ndizvimwe zvinhu kuti zvinototyisa kana kutsanangura? Marwarire avakangoitawo ndekungoti unenge usiri padhuze naye zvako. Asi munongoti wangonzwawo 2 days semarwarire anangananangoita iwayo. Nekuti nongombunyikidzwa. Lucky there kuti inini kwandogarawo ndonamata kumasoro. Saka pakuti kumasoro unenge uchimboitirwa munamato uchiita sei? Manje ava vanga vasinganamati. Saka unongoona kuti 2 days arwara. Rechitiriwo bvanza aita sei? Pamwe ndofirawo ananganchaitawo panguva iyo yandakarwara because ndakatouya ndisingazivi zvandiri. Asi kuti ndakatoraramawo nenyasha. Ndinovapostori andainamata navo kuota 4. Ndovakazoya panapa vakandiitira munamato. Ndokuti muitewo zvazvinani. Saura kuti apa maitombotaurawo zvakanaka. Ndatisira kana inzi ari muupenyu. Ndakana chaitombondirwadza. Saka ana sekuru apa makatanga kurwara vakambosvikwa here kuti vati tambodzikawo timbodongororawo muzukuru? Vasati. Vanotombofona? Inini ndogona ndotombovafonera ndichitaura navo vana vacho. Vana vacho? Baba vavo vakashayika gore rapera iro rinhu ravakashayika. But ivo vana vacho vaitomboti baba ava munotozviziva imimi. Baba ava vatopiwe kana mari. Vari vana vacho pane mumwe wavanoenda kumasoro wekuti chero padaida kuita zambarava. Iyeyo taitomudaidza aitoita sei? Aitouya. Chero zvinenge zvanetsawo pana amai ava. Nonguva tikaudza iyeye anotombodaira ndiye akatombovatora vakaenda kwamusana. Vaenda kwamusana panapa amai vanogara nevana avo vakaona kuti vakundikana vobva vasiya mhuri iyo vaita sei? Vavaenda vaona kuti vana vasiyiwa vari vega. Hapasisina munhu. Ndokuchitya ava kuti vanorepwa vana vasikana. Nekuti pakawanda tusikana panapa. Panorepwa vana ava tozoita sei? Ndokuchitsvaga ava futi bvanzi ngavadzoke kupi? Kuno. Kunoku. Vavachiuya futi vakugara futi papi? Pano. Nevana. Vana avazukura. Vana vazukura vavesa. Saka oraiti imimi zvamusituesheni zvayakadai so. Ko gogo pachikafu vari kurarama sei nevazukuru ava nenhamba yamataura kuti mu11 vari kurarama sei? Ndikuona gogo vakura kana kunzi nhasi vapinda mumunda vashande. Vari kurarama sei? Nguva yemumashure iyoyi yandiri kutaura kuti inini ndaimbowana. Inini ndaigona kuti ndikawana handiti ndikarimawo kwandairima. Chinhu chandainyanya kuita kurima. Ndikarima. Ndaiti ndikarima zvezvi. Ndohodha kana mazambia kumozambiki. Ndouya navo kuno. Ndikasvika navo kunoku ndochichinjanisa mazambia aya nechibage. Ndochivasiyira pabvi? Panapa. Ndikavasiyira chibage avo vana vakazoendawo kumaricho izvozvi uyo ari kutobva kumaricho. Akashandawo uyo chiwanawo mari yechigare. Ndizvozvo kwekuti tingati mafuta ekubikisa aya angaitoriwo puresha zvayo mafuta pamba asina. Asi andaikwanisa chibage. Nesipo yekungoti kana ndakwanisawo. Ndotengawo sipo ndoti
wachai bikai sabairoro miriwo kana garden wa papa sina anogona kuriita vanongotema uyo miriwo yemamba here vachija Nofunga murungu zvinzwira muri yeZimbabwe zviri kurarama zvichiita vamwe vanhu kuti upenyu unenge wakaoma kuti unenge uchishandiswa kuti pese pawashanda hapana chauri kuwana hapana chiri kubuda Hei vedare zvakangoma hazvo vedwe asi video ramanga makatarisa zvekare makateerera ndozviri kusanganikwa nazvo nemhuri iyo ndopaya patinoti vaya vanozouya vachiti inini mukomana ndisanganidze iwo nevanhu vanoita zvekurombesa tinobva tati izvozvo hatizvikwanisi nekuti once iwewe waromba unozotambudza avo vanenge vasina chavanenge vachiziva it is not an easy thing kuti gogo avo vatarirane nevazukuru vanokwana ivo kuita 11 vana vose vasikana vakatadza kupinda muma marriages chinhu chinorwadza saka urombwa wakashata hey zvakangoma zvovedwe Hadzvadzi yako yobva yarombera pavana vako hey zvakaoma asi tinoda kungotenda Sabuko yesabuko vamuri kuona avo vanonzi sabuko mutukwa nekuda kwekuti munharaunda mavo vanowanikwa ivo vachipawo vanhu vanotambura nzvimbo yekuti vange vachiwanawo pekugara sezvavakaita pamhuri iyoyi nemamwe mavideos amuchange muchizoona muchiona basa iro riri kubatwa nasabhuku kunyange zvavo vasina zvikwanisiro zvakati wandei zvekuti vange vachikwanisa kubatsira vanotambura asi nepadiki ipapo pavainapo vanowanikwa vachingobatsira regedzai tinzwe sabhuku vachitaurawo nyaya yavo ezvota tirikuda kukurukura nasabhuku vakutsanangurirei nofunga vakatomboziviswawo kuti tichaita choto mumusha saka dakunzwa zvizere kuna sabhuku kuti sabhuku tikumbirawo kuti tsanangurirewo kuti zvakafamba sei kuti svika mwana uyu azorohwa nezvishiri ichokwadi chichemo chokuisa choto ndakachinzwa tikava pamvume yekuti aiwa itai zvenyu vachiti vada kugadziriswawo zvinonetsa mumusha mavo asi uyu munhu akanga ari kwamutoko kumurume wake saka mazuva iwayo asati akwana ekuti vaite choto tikatozongoona akuuya atotakurwa atembedzanwa atiwo murwere kutaura achataura kana kuti achakwanisa kuita chimwe chinhu po pasisina tikatoti kuchoto chechaakufamba nerufu zvakare saka ndobva vazongomhanya mhanyawo kugadziriswa kusvikira iye zvinezvi munongoonawo kutaura kwake ari kutaura nerutivi ndo kustroka kwaakazenge aita saka musha unouyu chokwadi bhozi ndakazosvika pokuti tisechembere tidzichengetedze ndesaka muri kuona muine vanhu vakadai chembere idzodzidzi ndo dzandakati aiwa handingasiye chembere dzichishupika regai ndingowanawo panzvimbo pandinodzichengetera orit tete tiri sati apa kamera mambotaura kuti murume wenyu akanga ane urongwa hwekuti nimubve pamba so akazomboteereri kubva kurwara kwamakaita haasi tombokana kokufona zvako ko vana venyu vari kupi izvozvi wanindinaye panapa wana wacho akamboenda kwarariko akatorega ini munhu watsvaga pamwe ndogona kuvaona ari kunotsvaga baba ndomataurire yaakaita akati aarege ini mune nani munotsvaga dedhi wangu iye murume wenyu aimboita nezvei ndibiridha anombobatawo mushongwa zvekuti anomboenda kun'anga here kana kuti anoita sei iye pacho zvake pakugara kwese anga asingazviiti asi mukadzi waanai pari zvinhu ndo zvaanotoita izvozvo andobata mushonga kureva kuti ndiye mumwe anenge aitosairira mhepo konzerera izvozvo ndiye anenge achitiwo kuti tione kugara pamba paipai ava zviri nani wakasuduruka nofunga mangu zvinzwiro mhuri yeZimbabwe ndo matambudziko ari kusangana nemhuri iri pano kutiri kuno kumazowe